Panguva ino vanhuona kuti threats they are now coming, but kuona kuti cause they are rising up. Even if kwa Vice President Constantine Chiwenga cause eku resignation yemutungamiri wenyika, tiona kuti protesters ese they are being threatened kuti mukangoda kungoratidzira chete munomuka kumbiwa mese mukanovharwa mumajere. Sana pana mashoko anobuda ari direct threat citizens will subscribe or like or turn the bell icon. But also kuti these guys they know kuti kuprotesta is a constitutional right. Timana BBC Zimbabwe posta this video our minister Matukira murikona iri mubuda nyongwa chinzi army and police behind the president. Mashoko anouya panapa video amurikona yarangi vachitaura vachiti the whole army yamurikuona pamwechete the ZVAITWA police they are behind mutungamiri wenyika, and any silly move ingada kuitwa na anyone against the Zimbabwean president, the army and the police they can do anything to you. Mashoko atinoona kuti nyika yeZimbabwe when it comes to protest and the things zvakaita sekuratidzira panguva ino kuti citizens asina kana power, asina kana say, and now they are frightened to do action just because they know that the regime is ruthless. Unea ukatenderedzwa ukauya ukazunziwa vakauya vakakuzvudzurudza but vachiziva kuti it is a constitutional right. Modza mafunguro enyu muri kunge pamusoro pechirikwechi pina comment section medu. Modza mafunguro enyu, subscribe or like, to turn the bell icon.